Panguva ino hazvina kumira zvakanaka. Taunyatso kuona kuti the economic crisis and food politics avo yevakomana ve-the ruling party negovernment yavo panapa zvazvosvika pamalimits, vanhu vanyatso kuona kuti hapana kwatakuenda. Pachionekwa kuzi aiwa shop kana kuti FM inozikamwa kuti yakanyatso kubata greatest market share munyika yeZimbabwe chivhara 5 mabranches aiwa munyika yeZimbabwe. Sadapinda mashoko anobuda nyorwa panapa ashamisa vanhu kuti vasubscribe like what on the bell icon. Zvaro ndasasangana neThis Lera muno rakanzi okay Zimbabwe trading in choppy waters closes 5 branches. Chipina panapa pahendo yatendai biti anoposta the same line obdanyora chiti number 1. The bloodbath is on. There is gnashing of teeth across the length and breadth of the economy. At the center of this is a liquidity crunch provoked by the desperate attempt to prop up the Z currency. At the center is the complete mismanagement of the exchange rate. Zim fines panobva buda chiposta this picture amuri kuona iri muchiona kuti aiwa okay Zimbabwe panguva inoyi aiwa yovhara 5 mabranch onekwa kunzi ese ongoshatiwa ka1 noda kwokuti kutanga maworkers acho akanga asingachisaripirwi zvinovafadza magoods mashows manga musisina panapa vakuona vachitadza vachifailia kuoperata nokuda kweecurrency yakaimposwa navakomana ve-the ruling party ZANU-PF. On top of that, field politics and corruption zviripo pamusoro zvatiri kuona kuti ndo zviri kukonzeresa muchiona kuti aiwa masupermarkets anozikamwa nemukurumbira anozikamwa kuti kana ava vasingatengesi hapana munhu anoita profit onekwa akuvhara chaiwo. Zvinhu zviri kushamisa vanhu vanyatso kuona kuti aiwa munyika yeZimbabwe panguva ino muchiona nanatendai biti vanozivikanwa kuti ndo vakanga vari mabest finance ministers aiwa emunyika yeZimbabwe kubva nyika yeZimbabwe ichiwana rusununguko. Ndiye anozikanwa kuti aiwa mukomana uyu ndiye anyatso kugona kubata chinhu macivil servants achiripirwa mari dzine kumeso, but panguva inoyi zvese dzangova ngano. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, usaona subscribe or like, wachina on the bell icon.